Big up ma-truck driver ose, vanhu vanopedza basa, vanhu vanofamba mumugwagwa zvakachenjera. Hamavadiwa vanhu vapera. Handine nyaya inorwadza nhasi, ndine nyaya inosuwisa. Ndefunga mukaona panonzi pakaribha wafa vanhu vazhinji vapera. Especially ma-truck driver vazhinji vaperera ipapo. Vazhinji mabasa aperera ipapo, vasiya mota dzawira mugomba. Nzira ipapo haina kunaka. So vachairi, nhasi ndine nyaya yokuti kana muchifamba zvimwe zvacho zvinoda munyengetero, nekuti batinofambawo mukaoma. Zvakaoma. Mburi yeZimbabwe, ndoda kuti mungoona vhidhiyo iyi. Nzira dzemuZimbabwe ka dzimwe dzacho dzinoda kugadzirwawo. Vanhu vanopera. Tarirai muone pavhidhiyo iyi. Sekuona kwamaita pavhidhiyo iri. My name is Idek. Don't forget to subscribe, comment, share and like to my YouTube channel kuti mukomana aende mberi. Zvinhu zviri kuitika paZimbabwe, munyika yedu, so zvinoda ngobatana. Tobva taona toita sei semhuri yeZimbabwe, nekuti vazhinji vari kutisiya panzvimbo iyoyi yamaona. Thank you for watching.